Holy Ghost, consuming fire. Today is a day of celebration. Kuchema tingachema because it's an affection that is in our heart. Zvinhu zvakatosanga naona Jesu panguva yakanosvika chinochema Lazaro. Zvinhu zvakatomboitawo iye Mwari uyu. Zvekuchema izvi Jesu anotozviziva. Apati today haisi nguva yekuchema. Today we are celebrating. We are celebrating a visionary, a woman of fire, a woman a woman of prayer, a foundation that changes life. Akashandula upenyu hwevanhu vakawanda muJehovha Jireh. Akashandula upenyu hwevanhu vakawanda. Women of fire, interdenominational, international ministration. Nekuparidza iye Jesu Kristu. Today we are celebrating. We are honoring our doctor, our apostle, Dr. Melody Maverick, as men of valor today. Atamuya tichi celebrate. Atichiti, of course, many are the plans of men, but it is the purpose of God that is established. Hallelujah. So, men of valor, I want to thank you. As men of valor, we thank you for today.